Comrades, my investigations anoramba achiitwa. Hatirwi nemuvengi tisina basa rema investigations ratinoita. Isu pano taakukuudzai because we understand kuti the instruction yakatobuda kudhara kuti wanoda musoro wedu. Saka tinosiya takuudzai chokwadi kuti munge muchiziva. After Traore record a video about Mai Muchinguri, vanhu vatatu ava, one wekuzvigananda system, neanonzi Jani, neanonzi Mukodza, neanonzi Muchinguri, wakaita meeting musi wa15 October ku Manicaland. Meeting iyoyi yo chinzi Traore is exposing us, and tikamuregerera we are finished, which means kuti zvigananda zveshuwa zvaazvitaurwa naComrade Traore ndezvechokwadi. So they engaged muyouth wekumanicaland ari closer kuna Traore anozikanwa nezita rekuti Shoti. Tiri kuita on record, hati delete, kuitira kuti kana Mwari watendera iwo Comrade Traore kana wabuda monanganisa information yatiri kukupai neinformation yaachakupai. Muyouth uyu anonzi Shoti anonzi akabhadharwa mari inoita $10,000 kuti abatsire to locate Comrade Traore. Shoti anozikanwa ari a good friend kuna Comrade Traore. Wagara wano communicator and he knows pana Comrade Traore each and every day. Saka Shoti visited shamwari yake kuHarare achiti taita mari. Waita mari, wakomana ava wakazotandarawo zvinoita munhu wese kumabhawa wachinwa doro. Wamunzira noti vari munzira vakazonwa kusvika late to such an extent yekuti uyu Shoti akanorara kumba kwa Comrade Traore. Ndo information yatiri kupiwa. Tiri kuisa on record so that mozo verify, so that you know kuti information iri correct munoiwana kupi. Warara kumba, that's on the 19th of October. Kubva ipapo pakaenda Shoti, Comrade Traore movements awo akatanga kuwa monitored. Whereabouts awo anga akuzikanwa kusvikira wabatwa musi wa24. Ndo file raComrade Traore iri. More files tichakupai kana information iri correct taanayo. Isa haticharegedzi kutaura ka, because it's just a matter of time, anything can happen. Saka tinosiya tataura pano kuitira kuti masi inzwisise. Then mamwe mazita amunenge muchipiwa, yes, they can be compromised somehow. Asi kana tisina kukupai, mukaona mazita iwayo tisina kukupai, hakusi kuti tinomachenesa, asi tinenge tisina tangible information about those names. Aya mazita atakupai aya ndio information yatinenge tiinayo.
Saka tapota rambai makabata.